Maititi vaburisa pachena kuti ivo havaze brand ambassador waBruno uye vati havadi kuramba vakasungirirwa pabrand iri nekuti vanhu vakuda kutovapinza busy nekuti vatengereiko macheya avo emasaji kuChina. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Maititi recently vakabuda vari kuChina vakati ivo vari kutenga mamasaji chairs, vakati ivo vari kuda avo ari pawhite ndobva vatiratidza machairs acho anorecliner, but manetizens akabva auya akati komadii kutengawo kwaBruno. Maititi vakati aiwa bodo indinotenga kwandinoda. Nyaya yacho yaramba yoenderera mberi vachibva vati better vaclarify a few things panyaya yacho. Vati ivo problem inotangira pakuda kurwisa vanhu nezvisina basa. Hapana pamakambondiona ndichisaina contract refurniture kuBruno Furnitures. Ask him kuti anotomboziva red card rangu here kuti ndochaja mari. Bruno mwana akanditsvaga ndikamubetsera kusimuka asati atombova netuckshop chaiyo, asina kana senti raandipa mazuva akatanga. Handina kuchiva mari, ndakachiva chido chaiva nacho ndikati ndichakubetsera kusimuka. Ndanyaya dzako dzinoda kuti nyange wakaraswa ukakandwa mbiri nembereki wako ukanhongwa ukararama uchaita something big vakazokutsvaka. I stood by him, gave him motherly love, supported his business. Paakazotangawo kusimuka ndopaakazongondipawo masofa ekutenda. Then pano neapo aiti mutembere batai nepapa kamari mundiposterewo maworks, and I still do up to now. Now that ndaenda kutenga furniture kunze hanzi Bruno waraswa, Bruno wabukwa. So I'm not supposed to do what I want again because I help advertise Bruno Furnitures. Am I his brand ambassador? No. Am I his friend? No. I'm his mother. Therefore I do what I want and there is nothing anyone can do about it. Musade kukontrola vanhu pamari dzavo nezvamusingazive, and you feel entitled to people's choices. Anyway, pane table yandaona kuItaly yandiri kuda kuisa mumba mangu. Regai ndibate supplier. I have boutiques, but munombondiona ndichitega vamwe vanotengesa hembe pano. Meaning as long as I'm not signed up to any company, I can support everyone and I still go my way. Musasungirire vanhu pavanhu tumbwa. Ndo nyaya yavataura iyi. Vawedzera ivo vakati shumba chaivo vakamutengera property yese ikwamusana. Zvongoramba zvichinzi tengai kwaBruno chete. Izvo vanhu vanotokanganwa kuti tisu tinenge tatoudza vanhu mugemu, vobva vakutoda kuti isu tiende pasi pevanhu vatabetsera. Unotozvishaya. Chasara kundiudza kuti shevhai makaisa triangle vandichatopfeka maunderwear akanzi Bruno Furnitures ka. Cottage yangu izere Bruno Furnitures, kumusha kwangu yakatengwa Bruno Furnitures, so hatizi kumusapota here. Dai maindiona ndichiadvertiser another Zim Furniture company, ndopaifanira kuti asi makabuka Bruno, not kuti I'm doing my personal shopping, you want to tell me what to do and who to buy from. Swamboita seiko Bruno Furnitures wabva wangoti Vedweka, I respect you mom. Avo mamero siyana ina yavo. Ivo ndipo vati chindigadzirira mapende angu na baba vako woisa logo rakanzi Bruno vafare mwanawe. Imi guys ka pamwe pacho unotoona kutoti kana wango decide kushare life yako pa social media vanhu vanenge vakutoda kutokontrola wadyire chakati wabikire chakadai, ende unotoona kutoti watova muranda. Maititi vati aiwa ina handisi kuzoitwa muranda nevanhu. Aiwa bodo Bruno nayewo anozvinzwisisa kuti hapana pekuti amai vanoramba vongotengawo kwaari oga. Manetizens ari kuti mukateedzera vanhu munopesaniswa zveshuwa. Maitika, you did nothing wrong. Bruno, you also did nothing wrong. Vanhu hamungavagoni. Munopesana vakakusekai futi. Pfurirai mberi neukama hwenyu, musiyane navanhu ava. Vamwewo vari kuti isusu hatina kufarira kuti mimi vanhu vanotokangamwa kuti tisu tinenge tatoudza vanhu mugemu, vobva hava kutoda kuti isu tiende pasi pevanhu vatabetsera. Unotozvishaya. Why are you saying that? It is necessary here kutaura zvakadaro. Tinozviziva kuti ndimi makapinza mukomana mugemu, but nyaya yekuzoti hatidi kuzoiswa pasi pevanhu vatakapinza mugemu. Aiwaka vamwewo vati Maitika haiwa musatemeswe musoro nevanhu vanorwadziwa nezvisinei navo avo. Problem hombe varwadziwa nekutenga kwawaita kunze zvavasingakwanise. Maishumba musateedzere imbwa dzinongoukura
keep on doing your things sezvamuri kuda, noti zvinoda vanhu. Hatirambi tongodya sadza nemukaka, isusu todawo kabifu yakagochewa. Vari kurwadziwa avo, uyai nezvitsva mama, isusu tiri kutozvifarira uye tiri kutouya kuspa ikoko kuzobatwa nekufila zviri right. So guys, nyaya yekuramba mungokontrola vanhu ka yakashata fani. Maiti tivasvika pakuzotitumbwa kureva kuti ifamily ipi haisi Cat family ndeimwe iyai. Mazita ndo aneiko tinozonzi kwai tinorwisanisa vanhu. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe.